ini ndinodawo kubvunzawo kuti ko kana uri muroora paya paunopembererwa vamwene vako vobva vati ashuwa munhu angangobva kumusha kwavo asina kana kurongedzerwa chibhasiketi here. Zvakandinetsa kuti vari kurevei, but usiku ihwohwo ndakabva ndarota vamwene vangu natete vangu vachindidyisa kamba menyu. Saka handizivi kuti zvinorevei izvi. Izvi zvinhu zvakaitika last week pandakanopembererwa. Saka apa ini ndiri in the middle of the preparation yewedding day. I'm getting married muna April. Tete vangu vakabva vauya kuzogara kumba nezuro. Ndakabva ndarota tete vachinditi idya nyama iyi. Ini ndini ndanga ndichizama kuramba. Then ndazoona kunge sekunge ndava mumusha mandakaroorwa. Vamwene vangu vachitaura natete vangu kuti kana akaramba mumusha mangu haangagari imomo. Vachitaura kudaro ndanga ndakahwanda. Saka paita imwe imbwa yafembedza hwema hwangu vakabva vandiona. Ndikabva ndatanga kutiza, but ndanga ndichitiza in slow motion. Tete vangu vachipopota ndokubva ndavhunduka ndikamuka. Chandava kutya ndechekuti since morning hubby is ignoring me. We were supposed to go kunofita marings na 9 am nhasi. I asked him kuti are you on your way? Iye akangoti isha achimbomira wangu haisi mhosva. Saka now I'm confused kuti hope idzi dzandarota dzinorevei. Also tete vangu ndisati ndabvisirwa mari ndakavarota vachitoenda neni vakasenga bhasiketi retsanga vakandisiya mune umwe musha ndokutofuratira. Hapana kupera mazuva hubby akati zvinhu zvangu zvava right. Ndafunga kunokubvisira mari. So I'm so confused nehope idzi. Apa hubby has to go ku UK after taroorana. Iyi inzira yekuti neni ndizowana pathway yekuendawo ikoko kwaari. Full bride price yakabviswa but hope idzi dzandiremera vedu wei. Mungandibatsirawo kuti zvingava zvinoreve here kune avo vanodudzirawo hope. Thank you very much.